Vanasi dokita nevanhu vanonzi manarcissist havanhu vane personality disorder who think they are above everyone and nobody must be able to say anything or do anything. Chaanofunga kuti iye haachiite even chichiitira vamwe vanhu. So ndo vanhu vatoda kuti vane zvepamusoro pavo nasi. Like for example, most narcissists, they always play victim. Akanga akukanganisira anotokutsvagira mhosva kuti iwe ugonekwa uriwe ndiwe wakanganisa. O munhu like zvandambotaura kuti munhu asinga compromise. Kana tichiti munhu asinga compromise anongofunga kuti inini kana ndatoreva zvandatoreva ndizvo munhu anorarama mukuti if it's not my way there's no other way. No matter how you try to make sense or kuda kumuonesa kuti aya maitiro aya haaite, they don't believe in other people saying or doing other things other than them.